kungo tenda mwari tichisama kwedu pamwe chete tichigamuchira apostle Chama. We thank you that you may take over. Amen. KUNAMATA. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, eternal God, forever past, forever present, forever future, greater than the heavens, greater than the oceans and the seas, greater than the nations, creator, beginning of all things, end of all things, the epitome of the supernatural, the pinnacle of power, preeminent, self-existent, never created, no beginning, no ending, from whom everything came out from, visible and invisible, angels, dominions, principalities, powers, lagobodish katia boko, na sapio boko, nini akapapai sokoko, telikoko, nakikoko, sonte kara oti kashikoko, dana yenge kunzukuti akatete, shabraho. Prophetess Matimbire and Pastor Fred, sent by God, not only for Glenora, RC, for the whole nation and region. You are a great gift. You are a great gift. Not only a good gift, great. For all she has suffered for this calling, and all he has suffered for this calling, and holding on to a wife who is married to a movement with thousands of people. Honor, Pastor Fred, and Prophetess Matimbire. Is this the best you can do? Vakazonzwa naMwari mukuru wahondo dzaMwari. Mwari vakakuchengetesai chipo chiri muna mai Prophetess Memory Matimbire. God trusted you nechipo. Trusted you. God bless you. Ndauya naPastor Simba Bapiro, the best stage maker, the best sound director, the best PA system builder, the best tech in Zimbabwe right now. Pastor Simba Bapiro, the CEO of ABJ TV. For more information, we will post this on ABJ TV. God bless you, Pastor. Watsunga, God bless you. Zambuko, God bless you. Pastors Wanda, these are my associate pastors. No pastor church in the Nongo Paris church. The pastor is Wanda. Marabu church aganaka maomberere mao. Protocol oriented Baneful of Grace Church maomberere mao. Then chinemuno mkuru wa Mwari. Kuru sawa Mwari. Anofamba na baba Manjoro asane chechi akatumwa naMwari kuti atange. Yakatanga kare chinzi sound thunder 20 years ago. Reverend Connolly Mpala. Please put your hands together for Reverend. Massive ministry for deliverance and demon casting. He's a demon buster, this man. Thank you. And besides him is a young Prophetess Matimbire, who God has raised mightily to lead prayer, and at some point raised over 50,000 women on Facebook who she meets and gathers with to pray. Voice of Grace, please put your hands together for Grace Faro.
Come on, do your best. Amen. Saka zvandichaita panapa tinoda kugarisai pasi. Ndine prayer shower yandakapfeka. Ndakamatenga ari 3. Akanamatirwa naBaba, the Archbishop of this country in Victoria, South Africa. Akanamatirwa naBishop, who is my mentor. And I prayed for them too. But this one specifically, I bought KFC yesterday. Mwari sezvo varivo vanotonga nyika nedenga vakandirambidza kudya because of this day. So I folded, I had to sleep on an empty stomach, and I took a drink in the morning, and I took a Red Bull to give me energy. Then when I told her this prayer shower, Saka, you are remaining with it. We are asking God to make it a flame of fire. Flame of fire. Tichipariza tobatana mati. Ndiani anogona kuverenga shona nemazvo. Anoti akatanga kuverenga shona zvinoti wasvika. A powerful range of voice. Where can I get it? Okay, naona Gogo. You can come, please. Please put your hands together for grace. Garai somewhere. Pane paneti kauzoti muverenge pese. Pane kauzoti muikwane shoko. Saka tinotaura nyaya yengirozi handiti? Garai ino kunomira mukatyoka maguru. Na ukautaura nyaya yengirozi handiti? No, ndatichitira ava vachazoverenga. Ava vanomira zvavo. It's all right, Pastor Blessed. Please put your hands together for Pastor Blessed. Pana kambonzwawo kuti kune ngirozi? Asi ndoda kuti ndikubatsirei. Makanzwa nezvengirozi. Asi munotenda musimba remadhimoni kupfuura rengirozi. Munovhunduka madhimoni kupfuura ngirozi. Ndikupere evidence. Pana nokwanisa kubira n'anga here pakati pedu pana. Kashinga. Asi muchechi tinoba handiti? Nekuti tinotenda simba remadhimoni kupfuura simba raMwari. Munhu akabudirira zviri very fast. Mark Zuckerberg muridzi weFacebook 2003 atanga Facebook $200. In 12 months anga ane $500 million. Now ane $90 billion. Deanga ari muZimbabwe ntaita akaita sei akaromba. Nekuti tinotarisira mwechina kuti ndio inoburitsa zvinhu zvakasimba zvinoshamisa, asi kungirozi dzaMwari atitarisire izvozvo. Saka mumwe munhu akauya pano akaona mhomho yevanhu vari kunamata, anoti ndikuda kuti ndizogara pasi navamatimbire ndinzwe kuti n'anga yakavatemera nyora inonzani. Nditango yangu chechi, nditango yangu ndatsamwa prayer group. Ndoenda paside pegomo reHeroes Acre. Because we believe mashari kupfuura mweya waMwari. Kupfuura mweya waMwari. Murume akada mukadzi wake tinoti akaita sei? Hatiti Mwari vane simba. We don't. So we are in a society that grew up seeing the power of Satan more than the power of God. Ndakaramba kuenda kumusha kusvika ndatorora. Ndakaramba. Nekuti ndakakura nchinzwa nyaya yezvipoko.
ndakakura ndichinzwa nyaya yezvigori toto, nyaya yezvidhoma, zvivanda. Tine hama dzatainzi hamushanyire paholiday, vane chikwambo, vakangopfuma from nowhere. Musangoende. Sei vana vari kungororwa, amai vangu vakambozviitwa izvozvo. Pane kwavakaenda, muresi aingangochate zvinhu zvichingofamba. Nekuti vanhu vanotarisira Satani kuti aburitse zvinhu zvinobatika kupfuura mweya waMwari. Ivo pano pane vari kuti gore rino rikapera zvisati zvaita, ndiri kuenda kumanjuzu. Pana ngati varipo. Ndine nyaya ndanzwa Pastor Tawedzerwa Makuseni achitukumbiro agent appointment. Ndine musikana akagogodza pamba pangu kuruwa, akati ndakatora picture yaApostle Java kaenda nayo kuzengeza chitungwiza kuti iye aone yangu dzisunganidzwe neshinda wondiroora. Ngatimbovhunduka. Let's get shocked. Yeah. Mwari TV anoona inopfuura DSTV neNetflix. TV anoona panyika vakagara. Saka ndokubva anzi neng'anga munohoya naye haite uda kupisa areta rangu. Chapauri nekuti achikwanise kudzoka. Saka haucharorwe wako wese. Kwa kutsvaga mufundisi wangachifunga kuti angangondiziva kuti ndikuda kuya kuzoreurura. Andinomupanzwisisa. Nekuti kana munhu akanzi akuenda kuchipinge, kana uchibva kuchipinge anouya kuna prophetess neseed. Ndinamatireo ndakuenda kuchipinge ndisaroiwe. Instead yekuti varoi vanamate kuti pauchauya vasakware. Anofanira kunamata ndiani iwe nemuroi. Bhaibheri rinotaura kuna Isaiah 10:27. Naizvozvo majoko euranda achaparadzwa, nemitoro ichabviswa, nekusaka kwezodzo. Imwe version nekusaka kwemafuta. Vanhu vobva vatanga kupindurudza vhesi vachinyepa vachiti the anointing will come and break the yoke. Anointing haiuye ichiparadza yoke. Bhaibheri harina kuti majoko achaparadzwa nekuti anointing ichauya. Vakati nekuda kweanointing. Meaning kuti muroi akasvika nhasi manheru akada kukuisa joko rinoparara immediately nekuda kweanointing. Joko hariuye tozonamata. Tinotogara takasimba. Ukaenda kustate house nhasi, taano ndasuwa vakuru ngatimbonokumbiro tea. Unouya uchiudza vamwe. Handiti? Unotoya uchitaura uchiudza vamwe. Asi kana tichisvika pamunhu waMwari, murandakadzi waMwari, dzimwe hatitogeze. Utori mukadzi augeze, unotoenda kunoona munhu waMwari usina kugeza. Hauzivi kuti pane vanhu, a community of unseen soldiers that is here. There is a motorcade, chariots of fire, horses of fire that follows the woman of God. Vana vangu vanoparara nekushaya zivo. Chaita kuti muroi agone kusunga mbereko ndechekuti Satani haakwanise kupinda panyika nemadhimoni ake vachiita zvavanoda vasina kupuwa permission nemunhu. Nekuti Genesis 1:26 verse 26 Mwari vakati ndakupa nyika
subdue, dominate. Vakapa matitle deeds kuna Adam. Kuna Mapisarema 8 verse 6. Vakati zvisikwa zvese zvakaiswa maoko maAdam memunhu. So prayer yakainventwa nekuda kwekuti Adam naEva vatadza vakadzingwa muuvako hwaMwari. Saka kuti Mwari auye kwavari, Mwari anototanga akumbirwa nekuti Mwari havabvumidzwe kupindira munyaya dzako vasina kupuwa permission. Ndosaka Jesu vakati Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarinamatwe, kuda kwenyu ngakuitwe, zviitwe panyika sezvazvinoitwa kudenga. Who gives God permission in his own creation? God is a gentleman. Avanyepe chavapa munhu. Hanzi na Paul, the gifts of God are without repentance, irrevocable. Mwari havasi sugar daddy, rinoti ndakuda mari yangu. Anomubadzwisa. Saka Mwari havakwanisa kupindira munyaya dzenyu amai kana musina kuvapa mvumo. Ndosaka Jesu akakumbira mvumo kuna Maria. Gabriel akati, Maria, uda kuzvara Mwariwe, mweya mutsvene uya pauri. Zvikanzi ngazvese izvozvo ndiri murandakadzi waJehovha. Hazvibvumidzwe kuti denga kana mweya ipindire panyaya dzevanhu pasina munhu. Ndosaka Satani achida mafoot soldiers. Vanotuka, vanoenda kun'anga, vanoombera, vanopfugama panguo tsvuku. Ndosaka Satani achida varoyi vanotsvaga mutupo wemunhu, voombera, votaura nemweya, vopinda mumba, vofuridza ndove. Munhu aroorwe, mari haibatike, munhu ane minyama, munhu anongorwara. Nekuti pasina munhu mweya haibvumidzwe kuuya munyika yavapenyu isina kupuwa illegal jurisdiction. Saka patinonamata, why do we pray? We pray to give God jurisdiction. Mupurisa hainvestigate nyaya pasina docket. Prayer is docket. Docket ine docket number. Iri under force number yempurisa. Iri under branch number ye police station. Docket rovaraita inonzi narrative inouya na complainant. Complainant onyora nyaya dzake. Accused otorwa madetails ake, otumwa matikiti kuti aende kunoinvestigator. Ne inonzi warrant of search and warrant of arrest. Mupurisa angosvike pano achiti mufundisi Java handei kuchiteshi makaba mota emunhu. Do you know how do I know you are a police officer? Oburisa inonzi force number or RRB number. Ndoma ndati nyaya yangu ndeizvonzi makaripotwa naNhingi. Warrant iyi yabva kustation. Ndodaidza lawyer rangu ndosvika. Ini handitaurerwa rati musataure mufundisi, I will talk on your behalf. Ndizvo zvinoitika munyika yemweya. Saka munyika yemweya, anyone, whether wakaipa kana akanaka, anokwanisa kuita engage with the spirit world, has an advantage over people who are living by natural laws. Because many spiritual laws, they work across the divide. They work across the divide. Whether kune munhu wakanaka kana wakaipa, they both work. Mapanzwa ere vana vaMwari. Saka chasakisa kuti iwewe upenyu hwako huone inyaya yekuti uri kugara munyama. Hauna ina advantage. Mu politics mune ma politics rituals. Mu business mune ma business rituals. Munhu paanororwa anopuwa chinhu chemafuta operekedzwa ponoitwa zvinhu kunzi imba isimbe. Ndine maofisa kwanda ndakaenda kunonamatira nekuti hamusi kushandika, anga ari mwanga akamugadzira. Iwo chako kunyengwa nemukomana, moenda monodya 2 piece and chips, morara mese, waexpecta kuti zvinhu zvichafamba. Uchikanganwa kuti una matete 4 hapana ane murume. Uchikanganwa kuti mukoma akanaka kukupfuura haana murume. Uchikanganwa kuti munin'ina akadzidza kukupfuura ari mumanage of convenience, kungodekoreta chigunwe nering but hapana zviripo.
blame Brian, or blame Michael, or blame Tino, Tatenda, Tine, Gringo. Abasi vanhu vane problem. Pane chinofanira kugadziriswa. Saka Mwari obva vataura kuna John 4 verse 24 kuti ndiJesu vaitaura. Jesu ndiani? NdiMwari. Jesu obva vati kumukadzi, Mwari mweya. Havati kenandos. Mwari mweya. Havanweko. Saka verse 23 saka vanomunamata ngavamunamate mumweya nechi. Verse 24 but for God is a spirit. Saka kana uchinamata, you are talking to a spirit. The more you talk to a spirit, the more you become spiritual. Saka that spirit haigare yega. Paul antaura kuna 2 Corinthians 12. Kune murume akatorwa, handizi kuti akaenda nenyama yake here kana kwakaenda mweya chete, akanopinda mudenga rechitatu. Everyone say third heaven. Denga rechitatu haringopindike denga rechitatu. Nditeerere zvakanaka ndikubatsira handiti. Ndarara ndinyatsopratidza shone yangu, ndinyatsokuveza pencil yangu kuti Mwari vakazonditi Java, I need you back home. Ndinobva ndichifara ndizoti ndina chipo, ndina nyembesi, akasara abatsirwa nesimba raMwari. Now, Paul anoti denga rechitatu. Why? Because Genesis 1 verse 1 says, in the beginning God created the heavens, plural, and the earth. So kune first heaven, the cosmos or the cosmic heaven. Heaven here in a Zuwa is already 150 million kilometers away from the earth. Kumapano kusvika Johannesburg is 1,200 kilometers. Saka tikati 1,200 kilometers multiplied by 10 trips to Joburg, 12,000. By 100, you know that she 12,000 kilometers by 100. 1.2 million kilometers. 120 by 10 is 12,000. By 100 it's 122,000 kilometers. When I drop it 100, then tikati multiplied by 1,000, it's 1.2 million kilometers. When I drop it 1,000, chungo ina chete kukuzuwa. Tobata wedzera 300,000 pamusoro. Then Zuero rakakomberedzwa ne9 planets: Jupiter, Mars, mwedzi uripo ipapo. Pati nyeredzi dzimwe dziri pamusoro pezuva, they go past the sun. Dzimwe dzakakura kuda kutoenzana nezuva, but chemical component aizoburitse nuclear fusion yezuva. Millions. Astronauts anoti there are over 100 billion stars in our galaxy. Then our galaxy is the smallest, the Milky Way, or the dwarf galaxy. Njodikidiki. Kune mamwe ma stars anopfuura zuva, neimwe ma planets akakura kupfuura this earth. Zvese izvozvo anonzi the cosmic world. Cosmos. Saka the furthest galaxy yakadiscoverwa an Australian astronaut. Inotora 500 million light years kuti kubve pano kunoibata. Chiko chinombonzi light year, bvunzani pasudhuze neyo kuti physics is. Light year anditika ispeed yezuva. Ispeed yezuva kana speed yemheni. Speed yemheni is 365 days. Gorene mazuva mangani? Multiplied by the speed of light. Speed of light is 8 times 10 to the power of 23. 10 times 10, 100, times 10, 1,000, times 10, 100,000, times 10, 1 million, times 10, 10 million, times 10, 100 million, times 10, 1 billion, times 10, 10 billion, times 10, 100 billion. Now go to 10 chet and not about 23. Over why multiply na 8? Or multiply 365 days. Your speed, your light, your speed, Yeshua. Those are Jesu muka kwa wakafa. Wakadzoka.
vari the light of the world. Saka na Peter nana Stephen vakazvivarira mumba, ndorakakiwa hanzi Jesu vakangopinda, ndorakakiwa nekuti zuva rinongopinda pawindo, asi haripukanye windo nekuti unopinda nespeed inonzi 8 to the power of 23. Speed yacho yakanyanya, windo haritomboziwisise kuti chii chandirova chikapinda. Saka Jesu vakadzoka vaine power removement and light rinopfuura zuva, rinopinda nepamadziro, madziro akatadza kunzwisa kuti chapinda chii. Saka vakangonuka pamberi paPeter vakastephen bata maronda. Munonzwisa? Chinotaura inonzi the cosmos, the cosmic world. Baba vakazvisika ndezvavo. Obva watarisa nhasi chaichai maitika maaccident. Last time makaitika over 3,000 maaccidents. Asi denga rine malights nenyeredzi nechichi zvisina pfungwa, hapana kana one accident iri kumboitika. Makamonzwa kuti mwedzi wakuda kudhumana neearth, nekuti it's God's domain. Saka hanzi 1 light year multiplied by 500 million, no distance kubva pano to the furthest light. Muri panzwisa ipapo. But toataba ipapo kadenga kadiki kuna Mwari akanakana nebasa rese. Zvakazarurwa 12 ndakaona pasi pezuva, mudzimai akapfeka zuva, ari kufamba ane mwedzi pasi pake nenyeredzi kumusoro kwake, aine mimba achida kuti abatsirwe mwanakomana achatonga nyika dzose with an iron rod. Makamboiverenga? Okay. Mudzimai akatsika mwedzi nekuti chechi yaMwari inomirwa nemudzimai. Handiti we are the bride of Christ? Yes. Iri pamusoro pehusiku. Mwedzi ndewe husiku. Ndosaka akatsika mwedzi. Yakapfeka zuva, hatifambe murima. Yakabereka, yakaturika pamusoro nyeredzi, chinofamba ma times and seasons. Meaning the cosmic world is under us. Mapisarema 8 verse 2 to 6. Aina basa mazvinzwa. Tikapfuura ipapo tinosvika kune anonzi ma heavenly places. Kunogara madhimoni nemweya yetsvina naSatani. Vanonyepa vakati Satani ari kugehena. Bhaibheri harina kutaura izvozvo. Ndati Bhaibheri harina kutaura izvozvo. Ndosaka Legion akati mauya here kuzondipisa nguva yangu isati yakwana. Nguva yekuenda kugehena ichasvika. Mweya yetsvina haisi ikoko, iri kune anonzi ma dry places or my heavenly places. Anotaurwa naEphesians 6 verse 12. We don't fight against human beings but against principalities, princes in their palaces, powers, rulers of darkness, hosts of wickedness. Hosts of wickedness in the heavenly places. Heavenly places. Domunogama mapreya imomo. Domakagamwa NGIROZI ichiuya kuzopa Daniel answer ikagamwa imomo muna anonzi ma heavenly places. Tikapfuura ipapo pane the third heaven yataurwa naPaul. Tapinda mu third heaven, hatinoda kutsvaga zvakawanda, tinoda kusvika pathrone paMwari. Ita throne. Ita throne. Right. Pathrone yaMwari handiitika. Hapana kushama. Vanhu vakanzi throne yaMwari vanoona zicheya zihombere white. Nemuchena ndebvu akakwegura akagara pamusoro papo. Hazvisiri izvo zvazviri. Throne yaMwari, Ezekiel chapter 1 inoti it was like jasper, like amber, a precious stone more precious than a diamond. And it was huge. Anga akagara ipapo, mutana wemazuva aibwinya zvekusatarisika. Isaiah kuna Isaiah 6 otaura kuti negorero rakafa King Uzziah, ndakaona Ishe vakagara pachigaro chakasumudzirwa. Now Isaiah vati pakusumudzirwa panga paine anonzi maseraphim. Do you know seraphim zvinorevei? Zvinobva pakuti inonzi seraph remuHebheru noreva nyoka huru. The film inoreva moto waMwari because inopesera na I am.
ndadzikisa gejere I am inonzwisika vakati chi kuna Moses I am that I am. So I am inoreva kuti nyoka huru inofuta moto wa Mwari. Asi nyoka huru ine makumbo ine mapapiro 6 ndiye Isaiah hanzi 2 mapapiro anovhara kumeso dzino zvinini bisa 2 anovhara makumbo ndo anopika dust akasviba inozvichenesa pamberi paMwari 2 anobhururuka. Hanzi wanyanga ine musoro wegondo imwe musoro une fesi yemunhu umwe ine fesi yemombe umwe ine fesi yeshumba. Fesi yemombe ichimirira bhuku raMatthew. Matthew akataura kuti Jesu vakazvarirwa we ine menja munoita sei mune chikafu chemombe nekuti ndiye Matthew kuna chapter 11 akataura kuti take my yoke and come to me all you labor and heavily laden from verse 29. Take my yoke, tora joko rangu ndi Jesu aitaura chii chinobopwa joko panyika imombe. Saka mombe inomirira a very strong but submissive servant. Ikada kukutunga unofirako but ukagona kuistada zvakanaka unoitandanisa ichimhanya because it can be domesticated, it's humble. Mweya mutsvene vari kuti Jesu munhu mukuru asanozvininipisa ndo bhuku raMateo. Bhuku raMark is action packed, aritaure nyaya dzakawanda Joseph chakati nongotanga kutaura nyaya dzemunana kusvika kwekupedzisira dzichimirira chishumba, he's a roaring lion. Then bhuku raLuke rinomirira chivhesi yemunhu. Luke ada kuprova kuti Jesu wanga vari mwanakomana wemunhu vari mwanakomana waMwari. Twataenda kugondo bhuku raJohn and say I perceive you are a prophet nemudzimai. So they represent the 4 gospels, Matthew, Mark, Luke, John. Tiri pathrone yaMwari munozvidziwa here sister. Tiri pathrone yaMwari avasi Mwari vakangogara vega. Pane anonzi maSeraphim. Ndosaka Israeli yatadza Mwari vatuma nyoka dzichiruma Israeli kuna Numbers. Israeli yakachema Mwari bva vati kuna Moses tora danda otora bronze oinyunguditsa ogadzira nyoka iyo isumudza itarisa anopora. Why? Mwari vaiti amukwanise kundiona ndakanyanya kubwinya chionayo maSeraphim anondikomberedza chimaonai. Unobanzwisisa Mwari havaite sister. Mwari vanotyisa vakakomberedzwa nenyoka huru dzinofuta moto dzine mapapiro 6 dzine makumbo dzine misoro yakasiyana siyana. And then Isaiah 1 pointed to another and said, Muchene, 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 holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of His glory. And the foundation yetembo ikatanga kundengendeka kubwinya kukazara mutemberi. Tava ipapo Ezekiel anoti kune makerubim. Kerubim, and in Ezekiel chapter 1 and chapter 10, each ine musoro 1 ine mafesi 4 yeshumba yemombe yemunhu yegondo nemapapiro 4 nemaoko 4 ine makumbo akaita seebhiza. Hanzi aitene ikada kuenda kumberi inongofamba nekuti haina tsoka ine hoofed leg like bhiza. Ikada kuenda kumashure kune face kune maoko inongoenda kumashure kusaidi inongoenda meaning ukayataka nekumashure inodhila newe ukayataka nekumberi inodhila newe ukayataka nekusaidi inodhila newe. Hanzi angakakomberedza chigaro tabva maSeraphim toenda kumakerubim pachigaro. Hanzi makerubim aya ane mavhiri pasi pawo akazara maziso. Ndiri pana Ezekiel 1 ibhaibheri ramunoverenga mai tinongomhanyira dzaBoaz find tikutaura shoko unobanzwisisa tikutaura shoko. Hanzi vhiri iroro rakazara maziso riri kuona kwese rinoona kupfuura satellite dish rinoona kupfuura radar riri kuspace rinobata maDSTV. Hanzi mukati mevhiri iroro riri kutenderera mune rimwe vhiri riri kutenderera a wheel inside a wheel ese ane maziso.
hanzi paizunza mapapiro paibuda noise inenge mafashamu enyanza zvakakomberedza Mwari. Atadza Adam naEva kuna Genesis 3 pavhesi 21 panonzi Mwari akatuma makerubhi mairi akabata mapakatwa anofuta moto kuti pashayikwe ani nani anopinda mugarden of Eden. Havaite paark of covenant zvikanzi chiisa mapapiro emakerubhi mairi atarise muchigaro chenyasha mercy seat. Uza ake akudona ndobva aibata akafira ipapo nekuti yanga yakachengetwa nemakerubhi. Jesu vari muhwiro vamuka on the third day. Bible inoti ngirozi mbiri dzakauya dzikabvisa ibwe rinosumudzwa nevarume 15. Jesu vakabuda. Why? Nekuti Mwari vabvisa division between him and people through the death of Jesus. Saka makerubim anga akativharira panze peEden uvapo hwaMwari akuchibvisa dombo. Haite makerubim one rinodhila nezvitese panapa very fast. One church tava ipapo zvakazarurwa 4 ne5 yotaura kuti pachigaro chaMwari ndakaona vatana 24. Someone say 24 elders. Yeah, Mwari havakomberedzwe nevana vachechi, havakomberedzwe neminamato yesadza, havakomberedzwe neminamato yelectro. Vanogara nevatana 24 elders. Hadile nezvinhu zvevana vacheche Jehovha. 24 elders idzi hanzi nazvakazarurwa 4 dzine macrown pamusoro, dzinotonga. Hanzi dzinobata ndiro, mundiro imomo makazara incense worship. Asi hanzi nazvakazarurwa 4 ne5 ne11 ne9 nechapter 8 hanzi dzinotora minamato yevatendi dzosanganisa neincense dzobva dzaikanda pamberi paMwari. Mwari vonzwa kunhuhwirira, dzobva dzabvisa macrown dzopfugama. Maseraphim otoro incense osanganisa neminamato ndizakazarurwa 4 and 5. So maprayers ako ane process yekusvika kuna Mwari. 24 elders, 12 Old Testament, 12 New Testament. Akabata kwese tichiri pachigaro chaMwari. Hanchiri chigaro chaMwari ndo zvatiri kutaura. Tichibva ipapo pati Gabriel akataura kuna Luke 1 akati, I'm Gabriel, I stand only in the presence of God. Poti Michael, the prime minister of heaven, the commander of the defense forces of heaven, the angel of prayer, and not dispatcher, masoja kuti vagadzirise zvinhu zvemumba mamai Ezra, vafuridzirwa ndore, vakakandirwa weti yegudo manheru vakarara. Anotuma masoja. Ndoda kuti vanzvadzi mutierengerowo kubhuku ra 2 Kings chapter 19. Ndoda kukuratidzai something. Ndiri kutoparidza, ndinogona kutoti ndapedza any minute. Handiti? Saka ufanira kudzokera kumba wakaita sei? Wakadaro. Haudzokere kumba wakadaro. Chapter 19 verse 35. Chapter 19 verse 35. Tiverengerewo. Loud and strong. Pane ngirozi 1 inotumwa naMwari. Dzingani. Tiverengere. Madzimambo echipiri chapter 19 verse 35. Usiku ihwohwo mutumwa waJehovha akaenda akauraya varume. Mirai, ndiani akaenda? Tiverengere zvaakaita. Akaenda akauraya varume zviuru 150 mumusasa wavaAsiria. Next verse. Vanhu pavakati vachimuka mangwana acho, wanei heyo mitumbi yavakafa. Saka Sennacherib mambo. Shemirai. Sennacherib atora 185,000 trained soldiers. He has conquered Syria.
He has conquered Egypt. He is now a world superpower. Others are using weapons of bronze. He's already into weapons of iron. Is there anyone with ionic problems here? Right? Look for Akomba Israel, 185,000. Vakomba Israel kazarani kuchka. Mwari ndo vakanzwa kuchema kwe Israel. Mwari vanzwa kuchema kwe Israel. Vavatarisa mauto e Israel. Yavene only 30,000. And the weapons avanga siri advanced. Pai wanganga ine simba yasunga musika so. Pai wa nganga ine simba na tete vada kukurambanisa ne amjati yavo zvabatwa so. Hanzi manheru ngirozi yakauya, ngirozi ngani 1 ikauraya mangani 185,000 ikamuka vanhu vamurakatira. Angels are powerful. It's high time we teach each other existence of demons. Kuti kune ngirozi, kune ngirozi vanjans. And kuna Matthew 26 verse 52. Jesu vakusungwa vatengeswa na Judas, vakuiswa cheni, vakutsurwa ndebvu, vakurohwa. Tiverengere verse 52 and 53. Peter ndobva aburisa banga. Pastor Blessed vaburisa banga vakati no, murandakadzi waMwari abatwe. Pastor Blessed vakatanga kurwa. Zvikana Jesu no mufundisi dzoserai banga renyu muhomwe. Reason iri kundidzorera banga. Amai mukanyewa musadzosere nekunyeya, dzoserai banga muhomwe. Akasarara kumba musatsvage henyu boyfriend, dzoserai banga muhomwe. Tiverengerei Matthew chapter 26 verse 52. Zvino Jesu akati kwaari, dzorera munondo wako mumuhara mako. Mirai, Jesu ari kuti chiko uri nhasi. Dzorera munondo, dzorera munondo. Kana singakude ngaaende, don't buy love. Kana singari kukurora ngaaende, don't buy love. Udza a girl or a woman besides kuti chengetedza ma-assets anokosha. Une ma-assets anokosha pauri papa. Ma-assets anokura borode wawina wa. Don't connect them. Kana chida kwenda ngaende. Tiverengereo. Dzorera munondo wako mumuhara mawo, nokuti vose vanovhomora munondo vachafa nomunondo. Munofunga kuti handigoni here kukumbira kuna baba vangu vakandipa iye zvino vatumwa vanopfuura mapoka makumi gumi namaviri. Jimirai. I will say and repeat, but I can call 6 legions of my father's angels. Legion. You get a Roman army in a 3,000 horsemen and 3,000 foot soldiers. 6,000. You know the legion? Takawanda. 6,000. And I will say and repeat, I could papa pandikada. Do you know Taura na dead? No tumirwa ngirozi. Do you know KUNAMATA legion? 12. Why 12? Judas angatenge saenda. Saka Jesu anga wasara ne 11 my disciples. Even weta wechi 12. Saka vaiti no kwanza kukupa ako 6,000. No pa awu you 6,000. No pa awu you 6,000. No pa awu you 6,000. No pa. Saka Jesu ga vari kuti no wangi ngirozi inogona kurakasha masoja ese Russia akarara izvozvo. But ndiri Mwari we-excess anoti akupai chingwa ndotora 12 baskets left over. Ndiri Mwari we-excess anoti kana akaropafadza Solomon zvinonzi mari yakaitenge matombo muIsraeri. Ndinopfurikidza mwero kana ndichida kukavha chivi chevana vangu, handitumire Michael kana Abraham, ndotumira mwana wangu. Tinosiya heaven iri mubankruptcy kana ndauda kuporesa vanhu. Now Mwari uyu anokwanisa kutumira 1 ngirozi yogadzirisa nyaya yako. Inzwai zvaabva ataura akati ndinokupa 6,000 each, 72,000. Saka kana ngirozi 1 yakauraya vanhu 185,000,
Ngirozi 12,000 dzinouraya vanhu, 72,000 dzinouraya vangani. Pane ane calculator kana phone ine calculator. Andikanikire 72,000 multiplied by 185,000. Udzari pedyo newe dzokera kuchora. Vamwe vakutovhundwa kutosiya blessing nemaplus 2 plus munhu akutosiya blessing yake. Aiwa ndezvechore zvasisina Mwari mukati. Can someone read for me? Did anyone multiply? Did anyone multiply? 185,000 multiplied by 72,000. It's over 13 billion. 13 billion 300 and what? 13 billion 320 million. Panyika tiri vangani right now? 6.9 billion. Saka Jesu ari kuti ndokutodaidza mauto izvozvi. Anokwanisa kukhiya pasi pesa. Vamwe vachitosara zvavo vari pa-off day. Vasingashandi. Saka chakunetsa chii? Saka uri kutyei? Uri kutyei? Chakunetsa chii? Unopembedzerei varoi? Unotyirei n'anga? Unovhundukei nguo tsvuku? Chakosha chii pamunhu ari kushanda nedhimoni? Kune vanotenda muchadzinga madhimoni, muchataura nendimi, muchaturika maoko panorwara vachipo. Today I came to activate the angelic. Kunamato unounza ngirozi. Saka ngativerenge zvishoma. Tiverengere. Cheta 4 prayer points. Tomirira matestimony. Tivurireiwo kuna Genesis chapter 31. Genesis 31. Pa Genesis 31 ndienderewo pa verse 34 and 35. Jacob atiza, murubanzwa. Jacob atiza Labani ane mweya wakaipa uri pari. Ndiatezvara vanotsotsa. Vakamupa mukoma. Akarora achifunga kuti munin'ina. Vakamushandisa 14 years for his 2 daughters. Labani murume ane utsinye. Anotaura iye kuti ndaenda kun'anga. Ndikanzwa kuti ndiri kuropafadzwa nekuda kwako Jokebu. Vaibata baba. Vaifamba. Vairova gata baba. Ndaenda kun'anga ndikanzwa kuti ndaropafadzwa nekuda kwako, ndobva vatanga kumutsotsa. Anotaura pachapter yekuti baba ndakakushandirai 20 years. Mukanditsotsa katere. Labani. Jacob abuda nawo, akabuda achita zvekutiza. Mukadzi wake wechipiri ndobva aba anamwari vababa vake. Aba anamwari vababa vake zviumbwa, akaba mashavi, masvikiro, machira emudzimu yababa nematsvimbo, nemabakatwa, nepfumo, nehari, nembiya, akatora zvikwambo zvababa ndobva aenda nazvo. Baba bva vatera zvikwambo zvavo. Sister, dhimoni haringokutere. Iwe haungoni bhora. DSTV roda kuziva kuti wakabhadhara here. Wabhadhara roda kuziva kuti une receiver here panze. Kana uine satellite dish unokwanisa kuona zviri kuitika muLondon nhasi nekuti une access point. Dhimoni haringoshanye pasina access point. Ngirozi hadzingouye kuzorwa pasina access point. Saka akatera namwari vake nehasha achida kuuraya. Tiverengerewo. Genesis chapter 31 verse 34. Zvino Rakeri akanga atora vamwari vomimba yababa vake akavaisa pasi pechigaro chengamera yake. Let's go. Akavaisa pasi pechigaro chengamera yake uye akange agere pamusoro pazvo. Labani akatsvaka pakati pezvinhu zvose mutende asi haana kuwana chinhu. Ora chimirai. Akashaya asi zvanga zviripo. Pane vanhu vakatendeuka.
vakasiya Satani Labhani. Satani akatsvaga zvinhu zvake akazvishaya. Pane mazita ari muinbox Satani asina kuona, asi azvireve kuti hazvipo, nekuti amai vakabva vafa vakuzvara Benjamin, vakafa amai avo nekuti Satani anga ane access point. Vakavigwa murodhi paRama, havana kupinda Kenani amai avo nekuti vane zvinhu zvaSatani zvavanga vakabata. Ngirozi dziri kutadza kurwa nezvimwe zvinhu zvavakabata. Kusaregerera, sunga mumwoyo munhu, uchinamata onyepa kuti muprofita kadzi havana simba, wakasunga munhu mumwoyo. Urupanzwa kusaregerera, mwoyo wekutsiva. Vachazviona handinzwarwe nini, vanondiziya mushe. Kune vanhu vachine matombo nemvura varipo panapa, vakaona kuti zvekuno zvinoshanda here. Kune vanhu panapa vane hasha dzekuti vakasapwanya dhoo nezvibhakera vangatouraya munhu. Kune mamadha in law panapa akatopiwa mandikineme ekuti demon in law nekushungurudza varoora. Kune varoora panapa vashungurudza amwene, vanonyeya amwene vachipoizena tuvaroora tudiki tuchangosvika panapa. Kuti ari pedyo nekuti dzorera vana Mwari varambana. Right. Zvokuda kuti mudzokere paverse 23 and 24. Da kuti muone something. Labhani atera Jacob for 7 days. Akuda kunobata Jacob. Ndiverengere 23 and 24. Akatora hama dzake akatarira Jakobho kwamazuva manomwe, uye vakamubatira munyika yezvikomo yeGireadhi. Ipapo Mwari akasvika kuna Rabhani kurota usiku, uye akati kwaari, chenjera kuti urege kutaura chinhu chipi zvacho kuna Jakobho, chakanaka kana chakaipa. Right. Hanzi akutaura naJacob. Akati Jacob, ndauya ndichida kukuuraya. Ende paverse 26 and 27. Ipapo Rabhani akati kuna Jakobho, waiteiko? Wandinyengera, uye wakatakura vanasikana vangu senhapwa muhondo. Vana vangu yandei? Ko watizirei muchivande uye ukandinyengera? Seiko usina kundiudza kuitira kuti ndadai ndakuendesa nomufaro uye kuchiimbwa nziyo nokuridzwa matambureni norudimbwa? Read the next verse. Hauna kunditendera kutsvoda vazukuru vangu kana kuonekana navanasikana. Satani akunyunyuta, anombanzwisa kuti nai Debra, ungangondisiya so Debra, matombo angu aunodzosera, mvura dzangu aunodzosera, ungangondisiya so, fodya dzangu akatora, ungangondisiya so. Unonyazoziya iwewe kuti imba iyi takaitenga nemari yezvinhu zvatakatora kuMozambique. Wadi undidzosera zvinhu zvangu, ndikise vana vangu, ndipe madhimoni angu bheki ndidzokere nawo. Let's go. Hauna kunditendera kutsvoda vazukuru vangu kana kuonekana navanasikana vangu. Waita zvoupenzi. Ndine simba rokukukuvadza, asi usiku Mwari wababa vako ati kwandiri, chenjera kuti urege kutaura chinhu chipi. Mira ipapo. Mwari wani? People. Many are called, few are chosen. Yana zvinhu izvi. Kune chinhu chinonzi rank. Hatina kufanana. Kune chinhu chinonzi rank. Ndanchida kukukwadza, asi Mwari wamai vako. Unotambire nevanhu vanonyeya mai vako. Unojoinere maWhatsApp group anokriticize mai vako. Kati ndachida kukukwadza iwewe. Asi ungachida kudziwa basa iwewe. Asi
asi Mwari wamai vako. Anomunzwisisa. Ndakatengesa mota inini kuti archbishop wenyika ino vanamatire mashauro aya matatu. Ndikatsvaga imwe mari huru kuti bishop wamanamatire. Every beginning of the year ndinoenda nechipo kuti batai kunamata. Mwari wababa vako. Chiendai paverse 55. Verse 55. My God has covenanted himself with you. Hauna kuniterera. Ndati Mwari wangu akukupinza mumiko yamapfumbiro. Ngauye muroye mumatori pandesho. Try it. Mwari wababa vako ati ndisatombotaure zvakanaka kana zvakaipa pamusoro pako. You are too special. Handisi kubvumidzwa inini Satani kutombotaura nezvako. Remekedza vanhu vanogona kuita nharo naSatani achivateerera nekuvatya. Gurume akakakavadzana navatezvara vakachinjana mashoko vakaita face off navatezvara. Verse 55. Verse 55. Mangwanani akatevera Rabhani akatsvoda vazukuru vake navanasikana vake uye akavaropafadza. Ipapo akabva adzokera kumusha kwake. Chimirai. Vesi yakandityisa nezuro ndikagara pafloor, sunga pasofa kugara pafloor kuti nai Mwari muri kurevei. Labhani aenda kun'anga. Labhani anga ine zvikwambo. Labhani anga asingatye zodzo, aitamba mwana waAbraham, muzukuru waAbraham waiziva kuti ndiye CEO of the whole world. Ndiye anonzi Mwari waAbraham, Isaac naJacob, munhu anokutamba nayo. Anga asina chekutya murume, aida kutouraya muzodzi waMwari. Asi munhu anonamata maidols akarelease blessing, Bible rikakunoleja. Kudza mai vako nababa vako. Kudza mai vako nababa vako. Usatitadzise kuti minamato isvike. Dzosera Satani zvinhu zvake. Ndati kudza baba vako namai vako. Chero nyasora kuti baba vandidhanda yedhamuna zvirimo. Toni yako ngaisubmit. Ungasora kuti mahumu gari kutaurwa namai aya. Ava mai vanopenga. Tora submissive role. Uninzwa. Nyemwerero taura kuti amai ndiregerere ndinokuremekedzai. $20 mutenge machips. Ndiri right, muri wrong. But muramai tengai machips, I love you. Benzi rinoenda kun'anga rakaropafadza, Bible rikakunoleja. Pane minamato yakatopindurwa. Iri kumira kuti ugadzirisana nababa wako. Now, munhu uyu asiyana naLabhani. Pane zvakaitika. Chapter 32 verse 1. Genesis chapter 32 verse 1. Jacobo akaendawo nenzira yake, uye vatumwa vaMwari vakasangana naye. Jacobo akati achivaona, akati uyu ndiwo musasa waMwari. Saka akatumidza nzvimbo iyo zita rokuti Mahanaimi. Mahanaimi. Zvinoreva kuti two camps or two barracks. Zvinoreva kuti tadabula zvinhu zvanga zviripo. Tatine ingomo barracks. Asi tabva tatora ne1 commando. Two barracks or two camps. Those are Mahanaimi. Nekuti apedza kuseparatana naRabhani. Pakaitika zvinhu zvauda kuitika muupenyu hwako after today. Akaona vatumwa vachifamba vachingozvifambiro zvavo. Havana kutaura naye, haana kutaura navo. Meaning vanga varipo but anga asingavaoni. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Vakaropafadzwa vakachena pamwoyo vachaona Mwari. Vachaona Mwari mumarriage, vachaona Mwari mudivorce, vachaona Mwari mukudanana, vachaona Mwari mukurambana, vachaona Mwari kubasa, vachaona Mwari pakubika cobra, vachaona Mwari muhospital, mujeri, mukoti, vakachena pamwoyo, vachaona Mwari. Labhani akaenda. Kune vatumwa vachana vachingotenderera baba pako. Hapana zvakuti vanongotenderera. Do you know
zvinoreve kurati warutumwa rungozvifambira zvawo. Uri kupiwa confidence. Uri kupiwa confidence kuti aiwa dzikama uri kupiwa confidence. Hadeko budi yachikada. Ndikupe imwe here. Ramba uri ipapo funga ndakukupa imwe nemusoro mozoverenga mene. Aiwa. Ngati ngange kwairi. 1 Kings chapter 16. Thank you. 1 Kings chapter 16. 2 Kings, chapter 16. 2 Kings chapter 16. Put out notice something about verse 16. And verse 16. And yes. Samaria yakomberedzwa nemasoja 80,000. Vari kutsvaga one munhu anonzi Elisha. Elisha ane 8 years achembera. Asi ari kutsvagwa nemasoja 80,000. Usarwise munhu akatumwa naMwari kuvanhu nekuti hauzive zvaanorwa nazvo. Let's read please. Muprofita akapindura akati, usatya vari kwatiri vazhinji. Chichembomira ende paverse 13 todzika chibva ipapo. Mambo akati, endai munotsvaka kuti ari kupi, kuitira kuti ndigotuma varume vanomubata. Mirai, endai paverse 12 tinzwa kuti ndiani ari kuzobvunzwa namambo kuti ari kupi. Mumwe wavabati vake akati, pakati pedu hapana, ishe wangu mambo, asi Elisha muprofita ari muIsraeri. Murunzwa? Satani apenge. Pakaenda kuna Mwari akataura nyaya yaJob. Job neegera anga ari panyika. Kune vanhu vanobata upenyu hwevanhu. Kune vanhu vanobata kunamata kwevanhu. Saka zvikanzi Elisha ndiye problem muSamaria. Not the king, not the army commander. Vatumirwa masoja 80,000. Chin, ande pa verse 14 now. Ipapo akatumira ikoko mabhiza nengoro namauta akasimba. Vakaenda usiku vakakomba guta. Ande verse 15. Muranda womunhu waMwari akati amuka mangwanani aitevera. Akabuda panze akaona hondo namabhiza nengoro zvakakomba guta. Right. Mai mapeta vakamuka vakaona n'anga hama dzine jealous mafundisi ane jealous vakupractice religious witchcraft. Akaona nguo dzegreen dzeblue dzered dzakakomba vachipwanya mazai vachibaya maglazi mira netsono handiti. Akaona ndobva atanga kutya ndobva amhanya kune muprofita kadzi. Read what happened. Muranda wake akati, haiwa ishe wangu, tichaita seiko? Muprofita akapindura akati, usatya, vari kwatiri vazhinji kupfuura vari kwavari. Mira. Mumamenyu handiti mune zvinhu zviri kunetsa. Vatinawo vazhinji kupfuura vari kukunetsa. Ndiwe chete usingagone kuva engage. You can't. Chauri kutadza kubata link. Right. Hande. Verse 17. Ipapo Elisha akanyengetera akati, haiwa Jehovha, svinudzai meso ake kuti aone. Ipapo Jehovha akasvinudza meso. Mirai. Taura unopedza. Tichavhura meso enyu. Usaite nyota usaende kutoilet. Uda kuvhura meso. Handei. Ipapo Jehovha akasvinudza. Haiwa Jehovha, svinudzai meso ake kuti aone. Ipapo Jehovha akasvinudza meso omuranda. Iye ndokutarisa akaona zvikomo zvakazara namabhiza nengoro dzomoto zvakakomba Elisha. Oh my goodness. Mirai.
Mirai, I want you to see something here. Mother Nakano Sarao, who is one of the secret. Okay, come here, mother. Mirai paside for prophetess. Mirai paside for prophetess. Gehazi akamira paside pe muno wa mwana. Muno mwana ndo banamatira Gehazi kuti aone. Gehazi ndo va aona ngoro dzemoto, ma chariots. Chariot yakakura kunge mota is actually bigger than a Honda Fit. So vana ava vari 30 centimeters apart. But spiritually they are so distant. Zvokuti panokwana highway yemota pakati pavo. Tinogona kutoseka tese. Tinogona kutotumirana mafanis pa WhatsApp tese. Tinogona kutotuka tese. Tinogona kutotsamwa takatwa muroti tichidriver tese. But pakati pedu panokwana magonyeti. Naturally we are close, but spiritually we are far. This is the reason why most pastors changes their PAs every year. It's rare to find the same assistant. I'm a pastor for 5 years. It's rare to find the same amabera. I'm a pastor for 5 years. Now, kuti amabera anokanganwa kuti pakati pedu panokwana ndege. Now, verse 17 and 18. Verse 18. Verse 17. 18. Vavengi pavakaburuka kwaari, Elisha akanyengetera kuna Jehovah akati, pofumadzai vanhu ava. Naizvozvo akavapofumadza sezvakanga zvakumbirwa naElisha. Elisha Chimirai 80,000 mautu akapofumadzwa nani naMwari vachishanda nani nengirozi dzanga dzakazara mugomo dzakawanda kupfuura mautu. Sodom neGomora yaingwa ne2 ngirozi, 1 for Sodom, 1 neGomora. Genesis chapter number 19. Chii chakaitika? Bhaibheri rotaura kuti vakatera ngirozi varume vakazara padhoo vakati tikuda kuvabata chibharo varume vapinda uko. Antu papaine vana vadiki nevatana from small to greatest. Ngirozi ikamira padhoo ndobva yavatuka vakapofoma. Ngirozi dzinopofomadza. Zakaria ari muholy place ndobva audzwa kuti mudzimai wako Elizabeth ari kuzvara John. Ndobva adhauta akati azviitike ndachembera mukadzi wangu is barren. Zvikanzi nekudaro hauchagone kutaura for 9 months. Akatorerwa inzwi nengirozi. Pane ngirozi dzinopofomadza. Pane ngirozi dzinotadzisa n'anga kutaura. Hallelujah. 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 Mahanai. Akangodziona ingirozi dzekubhilivhisa. Ingirozi dzekubhilivhisa. Mahanai. Andataura kuti Israeli yarumwa nenyoka. Mwari akati umba nyoka. Atarisa nyoka anopora. Jesu ndobva vauya kuna John 3. Vachitaura naNicodemus. Vakati sekusumudzwa kwakaitwa nyoka murenje naMoses, ndiko kusumudzwa kuchaitwa mwanakomana wemunhu. Ko Jesu anozvikombeya seiko nenyoka? Havasi kuzvikombeya nenyoka yepanyika inoruma. Vari kuzvikombeya nenyoka dzinonzi maseraphim, dzinopfuta moto, dzinotakura highest level of healing. Yekuti hazvinei kuti wabatwa nepoison ipi, ukaitarisa seraphim unopora. Isaiah anoti Mwari moyo wangu hauna kuchena, muromo wangu unonyepa hauna kuchena. Seraphim ndobva ratora rasha raipisa, nekuti pamberi paMwari pane altar. Rikauya rikaisa pamuromo rikati wachena chena unoprofita. Unonzwisisa? Lukaenda kungoumbwa, Mwari aiti look at my throne. Ndine nyoka dzinobvira tunyoka twasatani utwo ngatwende kuNational Geographic. Ndinakasika nyoka ndinozvinzwisisa, dzangu dzine makumbo
dzangu dzine mapapiro dzikasafamba dzinobhururuka. Hadzina musoro wakashata sewanakonda, dzine musoro yeigo, yemunhu, yemombe. Dzinoyera, dzinotaura, dzinoropafadza. Saka tikati Mwari vasvika zvekuti Baba vauya vakakomberedzwa nemaseraphim, nemakerubim, nema24 elders, then vana Michael, nema-powers of heaven, vane ma-principalities, vane ma-archangels, vane ma-virtues, vane ma-thrones, vane ma-dominions, vozoti ngirozi dzinogara panyika, vanokomberedzwa nezvuru zvengirozi. Havauye vega. Exodus 19, Israel ndobva yati Moses taneta nekunzwa iwewe tisingaone Mwari, toda kuvaona. Zvikanzi naMwari endai munogeza 3 days, muwache 3 days, muchene. Kana machena ndichadzika pagomo. Hapana anotadza anofa. Bhaibheri rataura kuti Mwari ndobva vadzika. Pachapter 20 ndobva vapa ma10 commandments. Vapedza kupa ma10 commandments, pagomo rikatanga kutengendeka. Handi ndobva vaona hutsi, maseraphim asvika achibvira, makerubhim achibvira. Bhaibheri roti ndobva vaona moto, ndobva patanga kubuda mheni nemabhanan'ana. Ndobva vatanga kutya vakati Moses, udza Mwari kuti ngavabve pano. Taura navo tozonzwa iwewe. Vakanyanya vaitaura. Uyu munhu akanyanya uyu. Tajaira naMwari vekuEgypt. Tajaira naRa. Tajaira mafrogs. Tajaira zvimwari zvataiona kuEgypt. Tajaira midzimu. Tajaira kuombererwa maoko nebute. Tajaira mitupo. Tajaira matombo nemvura. Uyu wauya naye haito. People, nhasi tauya nevasingaite. Havaite vatauya navo. Havaite. If he kills, it's not better. Vakauraya, hamusi humoti. Havaite. Pachigaro chavo, ku-right side, kune chimwe chigaro chakagara Jesu. Anoti akaona iwo vakusvikwa naBaba, anoti Baba ndandiri panyika. Rendai bhadharike zvoMwari. Munhu ane stress, Baba musiye. Then pane chimwe chigaro chechi3 chakagara iwewe neni. Ephesians 1 verse 8 and chapter 2 again. Hanzi tigere kurudyi rwaBaba naJesu. Then pane chimwe chiri empty, nekuti mweya mutsvene vakachisiya kuti vagare mauri. You are the throne room of the Holy Spirit. Saka ngirozi dzinomborwa seiko. How do they fight? Number one, this is what angels are going to be doing from today to the next 90 days. Number one, ngirozi dzinorwisanisa vavengi vako kusvika vaparadza. Second Chronicles chapter 20. Hansi, the battle is not yours. The battle is mine, says the Lord. Hono yaisi yako, deyangu. Hono kaipa Mwari. Osiyana nekudzosera, eye for eye. Ukamira kurwira Mwari, oregerera vavengi, ovaisa maoko maMwari, yavo vanorwa. But vanorwa sei? Zvinonzi isa maLevites, isa mapastor kumberi, makomanda kumashure. Zvonzi maAsians, maChina nemaIndia, maMount Sears, vakapandukirwa nemaMoabites nemaAmalekites, vakati ngatiuraye maAsia. Vari kuchirongera. Vapedza kuvauraya, maMoabites nemaAmalekites vakatanga kubayana. Israel payakasvika hanzi they had nothing to fight. Vakaona valley inonzi En-Gedi yakazara mitumbi. Vakapedza 3 days vachitora goridhe nesilva nendarama dzanga dzauya nevanhu. Nekuti maCanaanites kana achienda kunorwa vaienda newealth yavo yese. Today their enemy
kuti onai goridhe redu, onai silver yedu, onai reserve bank yedu, mukatidya munotora izvi. Saka takugara takudzai kuti hamusi kuwina. Vakatora 3 days vachicollecta. Nekuti kana ngirozi dzichirwa, they cause your enemies to fight with you. Somebody shout internal implosion. Internal implosion. Vatete namwene vachatanga kunyana. Vamukuru nemuzukuru vachatanga kunyana. Vachatanga kufumurana. Vachatanga kugarisana matara. God multiply the enemies of your people, so that the enemies of your people get busy fighting other enemies. HR manager achatanga kumarana na general manager. Financial director achatanga kumarana na CEO. Vachatanga kumarana vachirongerana, vachidonedzana pasi, vachifumurana, nekuti ngirozi dzinorwa dzichiita kuti vavengi varwisane voparadzana pachavo. Your enemies are too united. Unity iri mukingdom maSatan haite. Ndanga ndatopedza, but ndikupe vhesi yekupedzisira. Muri kuida here? Matthew 12, verse 43. Verse 43, 44 and 45. Manya ikoko. Matthew chapter 12, 43, 44, 45. Now the chinhu chinoita kuti madhimoni aitanga ane simba is unity. Vane coordination vanhu ivavo. Inotanga uri mweya wehasha. Mweya wehasha opinda muviolence. From violence to murder. Achiberekana. Ari smart. Handiri kunzwisisa. Ari smart. Muso unotanga pornography. Pamapaniswa wifi. Yemaha. They are smart. And anobva kure achironga tunhu twake. Munhu anotama kubva kuEpworth kuti auye panext door pako nekuti ane mweya yeseduction yaakatakura yekuti murume wako akatarisa so anodemba kuti ndakakurumidzire kuroora zvichigadzirwa naSatani. Let's go. Matthew chapter 12 verse 43. Kana mweya wakaipa wabva pano munhu unofamba nomunzvimbo dzakaoma. Mweya wakaipa ukabva pane munhu unoenda munzvimbo dzakaoma, dzisina prayer, dzisina fasting, dzisina shoko. Ande uchitsvaka zororo asi unorishaya. Yes. Ipapo unoti ndichadzokera kumba kwandakabva. Kana wasvika mirai, dhimoni rikashaya pekugara rinodzoka kwarakabva. Let's go. Kana wasvika unosvikowana imba iya isina ageremo, asi yakanyatsotsvairwa zvakachena nokunyatsorongedzwa zvakanaka. Mirai, kutsvairwa hakuna problem, kurongedzwa hakuna problem. Problem iri papi? Hamuna chinhu. Let's go. Ipapo unobva waenda kundotsvaga mimwe mweya minomwe yakaipa kukunda iwo, uye inopinda igogaramo. Uye kupedzisira kwomunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Right. Handi zviri nani kuti usatomboitwako deliverance kana mweya ichizodzoka. Zviri nani because unokuwara. Usauye kuzotsvaga deliverance kana usati waserious. Nekuti mweya yakabatana yabuda ikadzoka ikaona pasina chinhu painspection haipinde yega, inoenda kuna Satan yokumbira Labani 7 akasimba kuipfuura. Now voita vangani 8 zvakureva kuti haisisiri in charge yakupuwa maorders nevakuru, haina basa nazvo as long as yaona imba. Zvakureva kuti haisisiriyo yain charge, haisisiriyo yakutanga kuenjoy. Kana ri spiritual husband haisiriyo yakutanga kunakidzwa nemukadzi akarara, ndiyo yekupedzisira. Kana 7 vapedza uzondichuya hako pabarika redu, haina basa nekurasikirwa as long as it is a house. Saka uri kurwa nevanhu vakabatana, uri kurwa nevanhu vane coordination. Pese pane mweya waSatani pakabatana, pane mweya waMwari pane split after split. Asi pana Satani makambonzwa n'anga dzipandukirana kuti muridzi wembiri atanga kakapa
no vakabatana urunzwisa. But what God is doing, prophetesses, God told me that he's multiplying your enemies so that they get busy destroying themselves. Vakutuma zvitoma kushamwari dzavo, vakudya vana veshamwari dzavo, vakurambanisa vana veshamwari dzavo. They are no longer united. They are no longer united. Father, send division in the camp of the enemy. Number 2, kana ngirozi dzichirwa dzinoita kuti muvengi awire mutrepi yake. Haman akagadzira magalos ekuti Mordecai ahengwe mangwana makuseni. Ndobva zvasainwa in the bill of law kuti Mordecai aenda. Apedza kuurayiwa maIsraelites ese ari kuenda. Israel ndobva yanamata 3 days and 3 nights. Mambo ndobva ashaya hope. Mambo verses hanzi neBhayibheri kuna Esther chapter 6 and 7. Hanzi mambo akatanga kupidiguka achishaya hope. Ndobva ati ndichagirewo bhuku rekuti ndiverengerwe ndikotsire. Ndobva pavhomorwa bhuku nemistake raitaura zvanga zvakaitika 20 years ago kuti Mordecai akauya akafumura ekudite akaseva mambo. Mambo bva vati munhu yemutsvagei asara ne8 hours kuti afe, asi akatsvagwa atsvagwa. Ndobva Haman adaidzwa zvikanzi tinoitireko munhu akafadza mambo, zvikanzi mupei bhiza ramambo negamendi ramambo momupa ringi inotaura kuti ndiye asecond in rank kubva pana mambo. Odaidzirwa murodi maprovinces ese, nyika dzese kuti uyu ndiye munhu ari pamwoyo pamambo. Urupanzwa here? Mambo ndobva vatitora Mordecai, mupe my mantle, mupe bhiza rangu, mupe motakadzi kune muroti. Iwewe Haman, famba uchiudza vanhu kuti uyu munhu ari pahana paMwari uyu. Aiwa, Mwari havaite. Israel akati uyu munhu ngaadzokere. Mozisi totaura newe, uyu munhu ngaadzokere, uyu haite. Aiwa, havaite Mwari, anofamba pamusoro pemvura. Havaite, havanonoke. Mukadzi ane 90 years anozvara, murume ane 100 years anozvarisa. Havaite Jehovha. 4 days after Lazarus, vakati Lazarus muka. Why vakati Lazarus? Vakangoti muka, madzvinyo akafaimuka, nokadzi akafa dzaimuka, matonga akafaimuka. Saka vakatoti Lazarus. Mozisi agona kutomuka zuva iroro. Saka yetu sei Lazarus. Vati Lazarus muka, ndobva makonzo ashipa maspider ndobva ashipa makonye bva ashipa mabhakteria angadya mutumbi waLazarus. Mabhakteria akashipa nyama, Lazarus akamuka akafamba. Havaita. Usanyeperwe nen'anga mani. Havaita. Vakada kukupa 2 million mangwana vanokupa. Vakada kukuisa mubhoroto bhuku nezviki vanokupa. Anosumudza rumbe Jehovha, anosumudza housemate, okuita first lady wenyika. Havaita. Now Haman mangwana acho makuseni akasungirirwa paanga agadzirira Mordecai kuti afe. This year, in the office of an apostle of the living God, la hoste karaba shatoe fanomu salika daiga shetele hasa talinga kuraba badesha sakoba talamende aragabadia skato sesesetetete gradada mahada skato. They are crying your tears this year. They are dying your death this year. That's my signature. Number three. Dzinorwa sei kwa ngirozi dzinorwa dzichishandisa matombo, zvimiti, zvipikiri, mapanga, mafumo, matemo, mwedzi, nyeredzi, zuva, gungwa,
vakawanda uye manga mine magiants vana vaAnak. Saka nekuti vanga vakawandisa, matombo nezvimvura mawe zvakanaya pamusoro pavo, vakatanga kufa. Ngirodzi dzichitema vanhu nematombo pakati pehondo achibva mudenga. Ndobva muranda waMwari achema akati, baba, zuva ngarimire. Mwedzi ndobva wamira, nyenyedzi dzikamira, zuva rikamira. Imwe hafu yenyika ikashaya zuva for 24 hours. Because angels can make the elements of heaven and earth to fight. Mwedzi ngautonge muroi usiku. Watongwa iwe demon. That watongwa. Number 4, the last thing. How do angels fight? Angels fight. Angels fight. Angels fight. Angels fight. Angels fight. Are you listening to me? Angels fight by a direct confrontation of the demonic. Zvakazarirwa 12 verse 7. Hanzi ndakaona dragon rine musoro 7. Musoro 7 zvinoreva kuti it can outthink you. Verse 14 kureva kuti they can hear more than you do. Maziso 14 meaning they can see more than you do. The dragon iranga rine 1/3 yengirozi dzese dzaMwari dzapanduka. But Michael akurwa pane chakaitika. Verse 7. Zvakazarirwa 12 verse 7. Uye kudenga kwakava nehondo. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Uye shato navatumwa vayo ikadzokerawo. Asi yakanga isina simba rakakwana. Uye nzvimbo yavo yakashayikwa kudenga. Shato huru yakakandwa pasi. Mira. Dzokorodza before shato huru, dzokorodza. Asi yakanga isina simba rakakwana. Chii chanzi chisina simba rakakwana? Shato. What is your problem? What is your problem? Who told you you can't be rich? Who told you you can't be rich? Ukaudzwa nani izvozvo kuti aurorwe? Shato yanzi yanga isina simba rakakwana. Haina simba rakakwana shato iyi. Haina simba. Endai kukaroi munovaudza kuti karoi kemukaroi hakana simba rakakwana. Endai kukadoma munovaudza kuti kadoma kemukadoma hakana simba rakakwana. Ishoma simba iyi. Ishoma simba iyi. Verengai. Chii chakaitika? Uye nzvimbo yavo yakashayikwa kudenga. Nhasi hapana nzvimbo yatiri kuziva. Handei. Shato huru yakakandwa pasi. Chipedza chimira ipapo. Nhasi shato rikukandirwa pasi. Direct confrontation. So, woman of God, there's an angel called Uriel. The angel of light. The angel of deliverance. The angel of revelation. He sent an angel called Adriel and another one called Asariel, the lion of God and the fire of God, to deal with him. He was flying over you. Shamakabiru, Shirukutso. Shivasiya vaende Shirukutso. Dzimba dzamaifana kutenga dziri kudzoka. Dzimba dzamaifana kuvaka dziri kudzoka. Jehovha tipeiwo vanhu vanoti tine mari pano pako. Jehovha tipeiwo vanhu vanoti takadzidza pano pako. Tipeiwo varidzi vemahospital. Tipeiwo varidzi vemasupermarket. Tipeiwo Jehovha vamakabatisa mari yenyu.
vabatsire basa. Jehovah Mwari tiri kunamata mazuva anhasi kuti mupe Pastor Fred Matimbire makombi nemabhasi nemarori lagontelere ashtuka padeska richutededa badachkuskera hoste likribodia akuterapa utsaskashe palikataskashe nitro tia maskati buroikaskia skeche tele horasi galida barakato yakaskafele urabababa zerere udire antir kundre aktolere aksebatro hoste ikrobuda no santo skatelere astokera abadia hoste. Obey my contrast, Jehovah. Tell him my consent. La ire bo sete. Shkatelere bo. If I prophets Zimba, prayer houses, rental houses, taliko na iko teteli ra akasko. Why am I speaking in tongues? Jesus, you know, no language NGIROZI. When you are calling angels, number one, speak scriptures. Speak scriptures. I don't tell them a scripture. Where them swords? Why do I know them swords? NGIROZI, I name them swords. You don't tell them Shakano. So your prayer must be littered with scripture. Number two, learn to speak in tongues. Number three, namatamina matoyakareba. Datina matamina matoyakareba. What's in the chaos? Nekuti Elijah alipago akataura gati ndanzwa kuya kwemvura zhinji ndokufuga mando kuisa musoro pakati pemakumbo meaning kana wakuna matavaranzere usaterere landlord Bible notaura kuti ndobva muranda auya zvikana Elijah mvura yewere zvikanzi no akadzoka zvikanzi mvura yewere zvikanzi no ndaifunga kuti Elijah ndiye aidaidza Gehazi kusvika ndaverenga zvakanaka kuti Gehazi aidisturba Elijah akamudisturba ka7 Elijah angasina kumudaidza saka inzwa mwana waMwari ramba uchinamata minamato ngaurebe. Number 4, Ipa. Acts chapter 10, the angel of God came to Cornelius and said, God heard your prayers and saw your offerings. The same angel went to Peter and said, go to Cornelius and tell him, I heard your prayer, I saw your offerings. NGIROZI ati famene vanonyima vuta Gideon. Number 5. NGIROZI dzinouya pane power of agreement. Pane vairi kana vatatu musitarangu ndiripo. Number 6. NGIROZI dzinouya nerank. Philip aparidza muSamaria. Munhu wese atendeuka 250,000. Avabhabhatidza nemvura. Akadedza Peter naJohn. Akati papa zvinhu zvafamba. Munhu wese atendeuka papa. Papa vauya. Ndokutenga kubhabhatidza nemweya mutsvene. Papa avabhabhatidze nemvura chete asina mweya mutsvene. Ndobva pauya muroyi mukuru ainzi Simon muroyi. Simeon muroyi abuda akati titengeserei simba. Zvikanzi iwe Simeon wakaroya guta rese. Guta rakatendeuka siranga rakaroyiwa. Guta rakauya kuchechi asi rakaroyiwa. Muroyi akawanda muvanhu. Rengi payakauya akaflashwa out akabuda. We are flashing out the Simeon. Love her. Defend her. How can an evil man curse your own mother and you are quiet? Baba vakapandukirwa naSatani. Jesu vakagumbuka vari muna baba. Mweya mutsvene akabhoila ari muna baba. Vakati ngatidzikame. Tiri Mwari hatiri kuNGIROZI. Tiri pasi pedu. Michael asina kutumwa ndobva abuda. Akati ari kupi Satani? Ndinodhila naye. Ukaatakwa samufundisi. Ukashaya vanokurwira hauna vana. You are not connected. How can a man attack the gift of God and you are quiet? Defend the rank. Timoni rikalipigwa rinoenda. Rikasaenda tinotsanya nekunamata. Rikasaenda tinodaidza rank. Tinodaidza vakafirwa nekuda kwevhangeri. Tinoparidza vakasungwa nekuda kwevhangeri vakakandwa mucheri. Tinodaidza vakasekwa
vakaita makore vasina vana, vakaita miscarriage nekuda kwevhangeri. Chinodaidza vanoburiswa manewspaper, vachitaurwa pamafacebook, vachitukirwa nyaya dzavasingazivi nekuda kwevhangeri. Chinodaidza vane rank. Ndizvo zvinhu zvinounza ngirozi. Saka pano pana Adrian Asaya, the Lion of God is born. Saka achitaura nematongues tiri kucommunicata. Slovana, Pirivana, Dalia Kerobisia Shkatse, Katayeko Soso, Adriela, Dalia Karokeskia, Dunia Shkate, Lemiela, Centro, Kradon Cheshkia, Kakutia Karasto, Hi, Sese, Telika, Maligate, Saturday, Ramtai Koshkia Jai. Munese Sumuza, KUNAMATA number 1. Moto wakakandirwa mauri hausi kukupisa nekuti kwauya murume wechifo. Pray right now. Pray for the 4th man into your fire. Come on, namata izvozvo. Murume wechifo ngaakujoine mumoto Shadrach, Meshach, Abednego. Come on, pray right now. Pray. 60 seconds, pray. 60 seconds, pray. I don't fear you, Nebuchadnezzar. I am not careful to answer you, Nebuchadnezzar. He is delivering me in the fire. Pane shumba dzemari. Toda kudzita ma-vegetarian this year. Bhaibheri rinotaura kuti mutumwa akatera Daniel akabata miromo yeshumba dzikatadza kumuruma. Pane ngiro dzinobata miromo yeshumba. Pane shumba dzemari dzandaona pano. Mweya yeminyama hazvingofambe. Mweya yemadisappointments zvinonoramba atakunosvika. Mweya wekuchitwa zvinongoparara, mari yakuda kutosainwa. Mweya yekutsotswa mapyramid scheme, mweya stagnation. Vari pasi pako ndo vanopromota.
vari kumashure kwako ndovanoona mabasa epamusoro mweye kusabhadharwa kwauri kushanda. Shumba dzemari dzakabatwa miromo dzikaita mavegetarian, dzikatanga kuchiva mahuswa nemazhanji. Dhanieri achingoburitswa vavengi vake vachikanwa nemhuri dzavo, hanzi vakaganwa vasati vasvika pasi, vakatsengwa nemabhonzo, akatsengwa akametswa. Ndivo vari kurumwa neshuma dzavo, not you. Taura naMwari mudaidze. Baba NGIROZI yamakatuma kuna Daniel 6 ngaiuye nhasi. Where is it, oh Baba? Where is the angel? Your money is loosed. Your money is loosed. Your money is loosed. Put your hand on one eye, the right eye. Isa ruoko paziso rako right. Now, pane hope dzauchatanga kurota. Dzichafumura rima remumhuri yako. Usavhunduke, usatye. Ucharatidzwa nyoka huru yemuropa rekwako, bloodline serpents. The bloodline scorpion uchayo. Uchataka kurota hope. Uchataka kunzwa huvapo unoratidza kuti hausiwega mumba. Label holders keka sasasasai. Father, open their eyes. Pane shamwari dzauchatanga kuona kuti hadzisi shamwari. Pane hama dzauchatanga kuona kuti hadzisi hama. Mwedzi wetu kutopinda iwo uyu kutanga nhasi. Pane maleaders achafumurwa pano. Pane vanonyepa vachafumurwa in this movement. Vakauya kuzotamira mari. Pane zviri kufugurwa chazvoona. Pane vachasenda mameseji kufoni isiriyo uchozviona. Then kune mabusiness opportunity auchatanga kuona kutanga nhasi. Pane mari iri pachena yauchatanga kuona kutanga nhasi. Mukadzi waunofanira kuroora chaiye uchatanga kumuona kutanga nhasi. Murume ari kukutambisira nguva uchatanga kumuona kutanga nhasi. Pachafumurwa munhu nekuti Mwari vari kuvhura maziso ako emweya. Pane ndimi dzauchatanga kutaura, ma-heavenly tongues, ma-alphanumeric tongues, ancient languages, the languages of the Garden of Eden, the language of the seraphim. Uchatanga kutaura language isinganzwisisike panyika. Chitaura nevantu. Zvafumo. Sumudza maboko kuna Jesu. Tinoparadza mafibroids. Pana ari kuenda kumwedzi asi haisi nguva yako yekumwedzi. Ndapuwa 371 yesterday evening. Ndarambidzwa kudya naJehovha. 371 fibroids crashed out. Macysts. Chona ropa richibuda. So if you have fibroids, please buy sanitary. Chibapanga. Also for testimony.
kuna prophetess. Mamwe wacho wanga achitadzisa kuchengeta nekubata mwana. Pane zvibereko zvafuru izvozvo. Ndinokutuka mweya weuji. Ndinokurayira kuti uende. Iwe mweya munyama. Zvirwere zvinotora mari. Zvinouya chete nekuti mari yawe. Ndinokutuka muzita raJesu. Ndakutuka iwe muzita raJesu. Ndakutuka. Be healed in the name of Jesus Christ. Rova pari kurwadza. Upabate. The pain is going right now. Wakufamba zvakanaka. Baba, tinodzosera njere kune vachiri kutyora. Tinoisa njere kuvana muzita raJesu. Miko yemari yamakaita neni ndinoita mandudza pano. Minyama yapera. Minyama yapfu. Teerai ngirozi dzaMwari. Matuma naBaba. Vandivimbisa kuti muri kuuya. Naone bebebebebe sesese. Shakakakaiko tatata. Nananana saike. Tetetetete saike. Tetetetete saike saike. Tetetetete saike. Marana papa. Walk you are healed. Walk you are healed. Walk you are healed. Lekroho. Teleke. Sakatate. Shate. Talinga. Oh. Shatole rebas. Iramondeski. Maronde restes. Rigonde restes. Rigande restes. Raprende restes. Hallelujah. Mapora. Mimvuri irikubuda irikwe. Akubuda matimona. Kubuda mimvuri irikwe. And haudzoki. Muzita raJesu. So Father, we plant the cross on the south gate. We plant the cross on the east gate. We plant the cross on the west gate. We plant the cross on the north gate. Minamato ese aweta nas. I bury it under the cross. No devil has access. No devil has access. No devil has access. Father, Acts chapter number 19, verse 11. Aprons and handkerchiefs came from the body of Paul. And miracles happened. God of Ezekiel Booty, order of Bishop to Dabis, my Lord King, let the Israeli Talik with 612 shreds, which are 612 laws of Moses, and the promise of an everlasting burning altar, and the gold lines of divine prosperity and your presence, and blue lines of the priesthood order, and the white, which is your holiness, and the 7 candlesticks, which are the 7 eyes of God to the 7 churches, and the 7 stars to the 7 angels, and the 7 apocalyptic eyes of God that sees the church, and the word of your holy ordinance written by the Jewish Talmud. Father, I hold it up. And Father, the patriarchal anointing from 1960 to the last covenant of 9 May 2002, I give it to your prophetess, your maid servant. Strike the enemies where they stand. Ngavabatwa nemariva avo, mazizi avo ngafire pa take off, simba ravo ngaripere sere nyoka huru, ngirozi dzekurwa ateo asariyo ngavuma sesese likamara todiashke tadiashke todiekelelo kontia katkoskatia kaskoye. Ngirozi akauraya mafirstborn eEgypt
ngaiparadze vavengi vake. Anomutuka ngaatuka, anomuropafadza ngaaropafadzwe, amupa $1 ngaawane 100, amupa 100 ngaawane 1000, amupa 1000 ngaavake imba nawonkeka haiyekeke singaka iyekakaka salekokiyaka koketiyaka koko nikiyakoko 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 taika tali sinana seke rikitanas tiri endu hungitsukuku shingamonde. So God has opened the floodgates of heaven, and the powers of hell will not prevail against this movement. May God bless you. I pray that you will be blessed financially. May miracle houses be inherited or built by you. Miracle lands be acquired or inherited by you. Residential stands, commercial stands, farming stands. May your tomatoes grow. May your sugar beans grow. May your maize grow. Your onions, your butternuts, your potatoes. May your hands be blessed. May you get to the gold belt. May you mine and make money. Your kombi, your shika, whatever you do for a living, the blessing of God, the blessing. Be healed and receive your healing. Be blessed in the name of Jesus. Put them together for Prophetess Matindira and Pastor Fred Matindira. That's your gift. God bless you.